Mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Violence yacho yatozokuriswa ayo pepe tanga chimbotaura kuti maZimbabweans ndo ari kuita violence, but vazodzidza chimwe chinhu maZimbabweans, vazodzidza chinonzi kubatana. Aiwa, thank you very much maZimbabweans nekusapota umwe wenyu muzimba. Anditi maiti tindofunga pane post yatakupai pavideo ri pafirst pinned comment. Pane video radaisa ipapo ramunofanira unoona zvikuru muchibva panapa. Kana unga usina kuriona maititi vadzingwa basa pajekerera vanyadziswa. Anditi neinonzi BJ Films iyo yaAwilo Longomba yatambokuudzai kuti vakuenda kunoshanda naAwilo Longomba pane project vauda unoshute koko movie vauda unoita mafirimu. Anditi so maZimbabweans vari kuratidza kuti havana kufara nazvo. Vasaidhira murandakadzi vese vasingafarira maititi nevanofarira maititi vese vaita mhuri imwe vakarandutsira umwe wavo. Ndinotoneka video kari kuteera after this video kaTatelicious uyo anova umwe wevanhu vamira namaititi panguva yekunyadziswa. Anditi tinovachinja kanaka zvikuru because hanzi makudo ndemamwe. Kana uchida kuona kuti makudo ari dangerous kune vakakurira kune makudo, enda unomarwisa. Anorwa newe, apedza kurwa newe odzokera ona pakurwa kwaanga achiita okontinya nefight yawo ndeo yawo. So kufanana nemaZimbabweans aipapo magona kumira namaititi. Ande tinonzwa Queen Tatelicious, queen wevanhu vari paSweden. The only Zimbabwean uncle but that she much love. I quoted Queen Tatelicious. Indeed, the only Zimbabwean. The only Zimbabwean queen. Love. Let me hear. Ask Dai. That name is Nya. That I shall move the shed. You can send the voice note. Hey, BJB Films. This is Queen Tatelicious, one of the top socialites in Zimbabwe. I was not happy with the post you posted about my fellow Zimbabwean socialites, my Titi. There are other ways you can resolve your issues, not putting laundry in public. That's not professionalism. Why did you go to the extent of trying to embarrass my Titi on your page? Do you think Zimbabweans will turn against my Titi? For your own information, if we have fights in Zimbabwe, we do our fights alone. But if we are attacked with an outsider, we stand as a country. So this is wrong, BJ. This is wrong. Please, if you can, delete that post. Because we are coming for you. We are coming for you in numbers. We are. BJ, you know me. You know me. We are coming for you. I think what I said there. Nonsense, guy. Your maga. Stay with my Titi. This is Queen Tatelicious, one of the top socialites. I was not happy with the post you posted about my fellow Zimbabwean socialites, my Titi. There are other ways you can resolve your issues, not putting the laundry in public. That's not professionalism. Why did you go to the extent of trying to embarrass my Titi on your page? Do you think Zimbabweans will turn against my Titi? For your own information, if we have fights in Zimbabwe, we do our fight alone. But if we are attacked with an outsider, we stand as a country. So this is wrong, DJ. This is wrong. Please, if you can, delete that post. Because we are coming for you.